Good morning, my diaries. Dedzanai. Tauya kuzoona Messi nhasi musi weSunday. Tauya namama vane questions avari kuda kuvhunza kuna Messi. Then nemiwo kwamuri mese muchitiudzawo questions amuinawo for Messi. Vanhu dedzanai. Pane 23 dedzanai. Vanhu 54 huyai munzwe nyaya yaMessi. Dedzanai vanhu huyai ndikukuonai mese. Ndikukuonai pane zvatiri kumbogadzirisa. Dedzanai huyai zvenyu. Huyai. Yes. Hai andizi. Hello. Ndakuonai. Mamukasei. Triple life. Tauya kuzoona Messi. Ndina mama. Ndina Faith. Ndina Maiguru. Handisati ndaziva zita raMaiguru. Ndina Queen. Ndina Sandra. Saka, welcome Sismeli. Thank you very much for joining. Thank you very much. 92 vanhu dedzanai huyai. Messi musikana ari Cape Town ari kuda help. She's pregnant. I think mukaenda kuma live ekudhara munoona kuti nyaya yaMessi iriko. Welcome Nobuhle. Thank you Sismeli. Memory, welcome. Priscilla huya. Madu huya. Huyai mese 101 tobva tatanga tikasvika pa 500 tobva tatanga live. Huyai ndikukuonai. Tambu, welcome. Patience, thank you for joining. Dennis, thank you for joining. Huyai vanhu 124. Huyai please. Welcome Carol, how are you? Huyai 134. Takakumirirai. Huyai. Thank you very much. Welcome. Huyai. Dedzanai. Hi Elizabeth. Huyai dedzanai. Dedzai vamwe vasamiswe this live. Dedzai vanhu vasamiswe this live is very important. Dedzanai, this life is very, very important. Dedzanai. Musazouya next week. Musazouya makuda kunzwa futi nyaya yaMessi. We are doing it today and it will be fine now. Hi Emmy. Stepmore. Hi. Silva. Julie. Hi. Huyai 170. Vimbai. Hello. Rose. Maitari. Mamukasei. Kudzai. Hi Muki, Alfreda, Mamukasei. Huyai. Lorraine Mukundu, huya. Auntie Sue, andisikukuonai, huyai. Hi Nyasha, Tai, Maitawa, huyai. Takutoda kushika. Hi Claire, good morning. Yes, Auntie Sunda kuonai. Thank you very much for joining. Hi, Patience dedza vamwe. Data. Akanzi nasismeli kana mauya pano huyai mine data. Because this is the last final yaMessi. Then next week we are presenting her gifts. Saka, this is the last episode of Messi. Tichimshanyira tichimuvhunza muvhunzo yatiri kuda kumuvhunza, then it will be last and final. Saka dedzanai guys. 208 Messi haasati adelivera. Tichiri nema at least 2 months. Huyai. Felicitas hanzi huya. Huyai. Hi Anna. Mamukasei munhu wese. 218 totanga hedu here cause ndiri kuona kuti vamwe vanhu vaenda kumachechi, saka totanga here. Vanhu vaenda kumachechi totanga here.
Alright, okay. Rose tazviona kuti mauya. Anna, good morning. Alright, okay. Mama takutanga. Welcome mama. Makadi yenyu mama. Tinokukwazisai muzita raJesu. Amen. Thank you for joining Diaries. And tokumbirawo henyu kuti feel free kutaura zvese zvamurida kuvhunza Messi. We are here to ask you questions. We are here to answer them. And the Messi wacho achiku answer iwo futi. Thank you very much, Mama, for coming. Saka takanzwa nyaya yaMessi. Saka semunhu mukuru ndangokoto ndine mubvunzo yandakabvunza yatiri question mark nayo. Saka ndakangoti ndiwe tizona chimbuye. Saka tauya nhasi tasvika about 9:10. Tasvika paShoprite patati tisanganirwa vamwe vasikana vese. Tikafona tiri papo ndikatuma kuti afone. Akafonera Messi akati ndatuma kuShoprite. Mama hanzi taurisa yatisiri kunzwai. Messi akati ndatuma kuShoprite. Ndo statement yataura ndatuma kuShoprite kusenzi. Takakumira tiri panze. Tasati tasvika kumba kwavo. Patamira musikana akati pane nguva ati ndiri mulift 10 minutes ndasvika. Musikana wakati nemba nditifona mukuru wacho vasikana ndobva afona akati ndakutosvika. Vatamira kumba afona ndashanzana ndakupa mazita ndinganasoziva zvangu. Hanzi we can't hear mama. Saka regai ndiswedere padhuze namama. Vanenge vane voice ris. Pamafona ari kupi Messi. Messi ati angaenda kuPick n Pay. Ndobva mazomuchingura ndobva vapesana naye ndobva azosvika ndobva ativhurira ndobva tapinda munova munomba matakagara. Volume yakatozara maladies. Volume yakatozara. Mama ava muno macho ndo tazovhurirwa naMessi ndobva tapinda pano. Asi tasvika Messi asiri panapa. Ati ndatuma kuShoprite. Vatazosangana nemvasi kutivhura ndobva tapinda. Saka mubvunzo yedu iri kuda kuziva kuti Messi kuZimbabwe munhu waigara naye ndiani? Vabereki vake kuZimbabwe. 2 munhu akamutora kuuya kwaakasvikira muno muCape Town. Musikana wacho kuti aipota achimuita zvekurara nevarume. Mask yaiswa below the chin because vanhu vanga vasiri kuwanzwa through the mask. Thank you. Murume akazomuba achimuudza pano paari kugara. 4 munhu waari kugara naye pano pavanhu 4 vese pazvinhu 4 hapana 1 ari kuzivikanwa nemadhayarisi. Saka ndo pane question mark yasemunhu mukuru. Thank you very much Innocent kana vakunzwika. Hospital kunotodiwa vanhu vanonzi kuchinyoresa ndiani umwe watingafonere mwana uyo ari kunzi ane nhumbu kusetira kana zvikanetsa mangwana toda kuziva kuti ndanani vanhu vakanyoreswa kuhospital. Thank you Monica. Kunzi ndanani wakaisa mafoni namba. Saka ndo zvatanguya chedu tizobvunza kuna Messi kubatsira vanhu havasi kuzoregedza kubatsira Messi vari kubatsira Messi but tangoita mubvunzo kuti atingapa vanhu 4 kuti kwaakabva kuZimbabwe. 1 2 munhu akamutora muno South Africa akagara naye muCape Town. 3 munhu akazomuba akamunza pano. 4 munhu wari kugara naye pano pavanhu vese papo hapana ari kuzikanwa. Handino toda kuti tibatsirane tingaite sei papo ndo chete zvatoda kuti tibatsirwe naMessi. Alright. Mazvinzwa kazvataurwa namama kuti vari nemaquestions 4 ekuti tizive kuti Messi kwaakabva kunani, kwaakasvikira muno muCape Town. 2 kozoita paari kugara now. Mukomana akamuunza mumba munomu. 3 then the lady waari kugara naye. 4 ndo maquestions amama for now. Saka tonzwa Messi kuti kuZimbabwe kwaakabva kunani. Messi tauya kwauri kuti utaurire madhairies kuti kuZimbabwe kwakabva kunani, vama dzako dzese dziriko dzinokuziva vanani nemazita avo kuti vanhu vanzwisise nyaya yako.
deedzeresa kuti vanhu vazvinzwe. Zimbabwe kwandakabva kuna sekuru hanzvadzi yamai Francis andaigara navo kwaGutu. Kubva ndazobva kwakuzoenda kuHarare. Kubva ndazoenda kuHarare natete Jesi. Kubva ndokwandakazobva kuHarare natete Jesi ndichizouya Cape Town. Kwandakazosvika ndakazogara naLorraine. Ndagara naLorraine ndokwandakazobvawo ndikazouya kugara sisi vandogara navo izvozvo pandakauyiswa nevamwe mukoma pandakaona uko. Hanzi Messi taurisa vanhu havasi kukunzwa. Alright, Messi ati regai ndite recap pamwe vanhu havana mavhoisi akakwira. Messi ati kuZimbabwe akatanga achigara nasekuru vake kwaGutu, akanogara kuHarare natete vake vanonzi Jesse. Akazobva kuHarare akauya kunoku kuCape Town akanogara naLorraine Chiwara. Then Lorraine ndobva azobva kuna Lorraine kwaakatorwa namukoma vakamutorawo vakamuisa pamba paari kugara for now. Pane mukadzi hatisati tanzwa zita remukadzi wacho kuti anonzani kana kuti hatikwanise kutaura zita rake, but ari pamba pavakauyiswa namukoma vakamuuyisa ivavo. Saka Messi mukadzi waunogara naye anonzani kana kuti haukwanisi kutaura zita rake handiziye. Hanzi taura zita rake inditaurisa futi. Hanzi vanonzi Mapohla. Sisi Nobuhle. Okay, Messi for now ari kugara naanonzi Nobuhle. Saka I think munhu wese aclear ipapo kuti Messi kwaakabva. Saka mama vari kuda kuti vaziye kumba kuna tete vake. Then tofonera tete vake vachivaudza kuti Messi ane nhumbu. Kuti tichimubatsira vanhu vanofanira kuziva kuti Messi ari kubatsirwa nevanhu vari kubva kuDiaries achizi hama dzaMessi. Saka tochinzwa kuna mama, then tonzwa kuti nhamba dzemunhu wekuZimbabwe wacho atingataure naye for now ndiani. Kana muine questions chingotipai questions tongovhunza Messi. Okay, now toenda kuna mama. Mama taurai zvenyu. Alright, hazvipere ndazvinzwa. Ndogara uchitungisa kuem parikutotaura pamutototenge tese kujambana tete vake because ndokwataura kati ano St Edens kana vanoziva kuchitungisa kudhuze nekwandinotogara indogara kuelo ndokumva kwangu pa18618 kuti elo. Saka iye ataigara sendi kuem. Saka zvatiri kuda kubvunza Messi toda kubvunza kuti iwewe watende zvawaigara kuZimbabwe kuna tete vako tikuda nhamba dzatete vako handiti 1 izvozvo dzifoni handinokomuniketa zvako natete vako. Tipe foni dzatete vako taura. Izvi tiri kuzvitira kuti ataure kuitira kuti munongoziva munhu kana aine nhumbu kunyange pamutemo webeshona unosungirwa pane zvinoitika nenhumbu kuti hatizoitira mangwana vanhu veDiaries vanoziva kwekunanga kuti kwaitika zvakati. Saka ndo zvatiri kuda kuti tete kuti tizive kuti kwakabva Messi kuZimbabwe ndiani aripo. Uyo akamutora achimuita zvekuti arare nevarume ataura kuti ndanga tisingamanikidzwi ndo zvataura Messi. Tanga tifunga kuti pamwe akaitwa zvekufoswa kunzi potochirara nevarume ati kwete hazvizivi izvo. Unokuziva zvinhu zvakaoma pane zvaitika izvo zvatingatsanangura zvinhu zvakawanda wanda. Tachada chete munhu ari kugara naMessi at the present moment nekwaakabva kumusha pari zvino kuita kuti tive safe tizongoziva kwekunanga pekutangira chete. Pane munhu ati hanzi do we really need to know that info inotibatsirei? Obviously
next of kin yake akanyoresa. Some of these questions haana musoro. Okay, thank you very much Maiza. Regai tinokuisai kublog view kana mukaitaura musina basa, because isusu tinoda kuziva kuti vanhu vazive kuti chii chiri kuitika, ende hama dzake dzizive futi kuti mwana wavo ane nhumbu kunoku kuCape Town, ende haana hama dzinomuona kana kuti kuita sei. Isusu madiaries, we are the ones vari kuuya vachizomuona. Saka zvamataura apa handizive kuti zviri kuedza kuda kuti chii. Chiendai munotinzwira tiri kuseri maizi munovaonera kuseri. Aiwa havataure zvina basa, hanzi hazvina basa. Saka taura zvako, taurai zvenyu mama. Messi wanzwa zvataurwa namama kunzi vari kuda phone number yatete kuZimbabwe, vafonere tete kuZimbabwe. Thank you very much Trishi. Pane yangu ndio ine mari, ndio ipa live, saka ndikwanise yangu ine mari but ndio iri pa live. Amai Trishi vati hanzi ndakambogara naMessi. Amai Trishi ndiani wako Messi? Pane vati vanzi Mai Trishi mvura vakambogara newewe. Unovaziya here? Ndiani? Alright, Mai Trishi Messi atanokuzivai. Toda namba dzenyu futi Mai Trishi because makambogara naMessi. Thank you very much for opening up. Thank you very much. Mai Trishi toda kuti mutibatsire, tokupai namba yekufona. Aiwa, dedzira iyi. Toda kuti Messi ipa vanhu namba vafone. Muda kuona kutaura Daisy ari kutaura ndimama. Pane munhu ati let's protect Messi. Saka Messi tamubvisa pa camera Daisy. Saka vamwe muchavaona zvenyu kana vakuya kuzobvunzawo mibvunzo yavo. Oh, hanzi she was more like my sister. Mai Trishi, munokwanisa kutifonera here? Titaure nemiwo tinzwe kuti zvakamira sei. But for now, toda kufonera tete kuZimbabwe kuti tete vanzwe kunzi Messi akazvitakura. Motive of this life ndeyekuti vanhu vazive kuti where is Messi coming from and where is she going. And kuti tiite follow up, we will keep on following up on Messi. Hanzi Messi ngaakupei namba dzangu. Mai Trishi vati Messi utipe namba dzako. Okay, tichapiwa namba dzenyu naMessi, then we'll call you. Aiwa, hatisi kuvabloka Julie, we are not going to block here. Aiwa, varoda kunzwa kuti chii, hatisi kumbomuinterrogata kana vanhu varoda kunzwisisa, cause nezuro pane information yakanga yafamba yanga isina kumira mushe. Saka that's why we are doing this. Takamirira Messi kuti ape mama namba kuti vafone kuZimbabwe for now. Tinoda kuti vafone kuZimbabwe. Chenda unovabvunza kuti vablokerwei
mai vablokwa enda unovabvunza hazvipere enda unovabvunza kuseri kuti vablokerwei vanokuudza. Endai munovabvunza. Vatoenda kudhara vakutionera vari kuseri because I think kuti what we are doing here zvinhu zvingori transparent kuti munhu wese aziye nekuti what's really going on nekuti chii chiri kuitika kuna Messi. Tiri kumirira nhamba but nhamba haisati yauya. Unokwanisa kuvafonera here iwewe? She's not comfortable. Saka chatafambira chehwani asina kuti zvatambotaura kuti kuZimbabwe asina kuti kuzikana kwakabva. Thank you very much, Shaji. Akamunza panapa akamunza kuno Cape Town. She's not comfortable. Because right now munhu akamutora munhu akamutora akamunza panapa asina kuti azikana. Mama ndimama we-one of the diaries vari pano vari kuda kunzwisisa. Munhu varikugara naye panapa asina kuti azikana. Saka hau tinobatsira sei? Ende tatitipe foni hapo ndogara uchipindisa. Semunhu mukuru unoda kutaura ndinoza chaita titaura kuti mwana ari pamiri. Asina kutipa foni namba dzacho. Alright, Sismeli, cause panapa tiri kuona kuti pane zvakawanda. Saka zvimwe zvacho zvese hanzi tozviita hedu privately because Messi she's not comfortable kuti atipe nhamba dzevanhu vake. Then hanzi totaura tisiri palive. Mwezi uno kana vanhu vakuzodawo kumubata I think nhamba yake palive yekutanga nhamba dzaMessi dziripo. Saka takuenda off live then totaura kuseri. Then feedback tozopa Sismeli vanozokuunzirai padiaries panext live yavachazoita. Saka okay my diaries, thank you very much. Messi takutaura naye kuseri. Saka tobatana. Muswere mushe, Mwari vakuitire zvakanaka. Bye. Bye.